Zviroto. Ndiani anoziva kuti zviroto zvii? Zvii zvinonzi zviroto? From 4 Blue, anyone? Ndizvozvo chaizvo madreams. Saka betembo rangu rakanyorwa nemurume ainyora kare kedu mabhuku nebetembo anonzi Mordecai Hamuchinei. Saka ndichikura ndaifarira zvekunyora, ndaifarira zvekuita mabetembo. Saka nhasi ndoda kukuratidza zvandaita kare kare ndichikura. Mazuva ano handichanyanyo zvakawanda, asi kare ndaifarira kuzviita. Saka ndichaita betembo rinonzi Masikope eGuti, riri kutsanangura nyaya yemukomana airota zvake achitofunga kuti ndizvo chaizvo zviri kuitika. Saka vakomana nevasikana ngatitangei. Masikope eGuti. Mudenga maiva nebishi nemadzivo. Denga rakanga rakatsamwa kwazvo. Aro matama ainge erume rakarambwa panhaka. Kamhepo kaifefetera kaibvunza vanhu zvitupa. Ini kuti nditi da kuenda kugota chando chikati buditsa chitupa manje. Ini neimba pesa nyangu gonditwa kubeze pempu chamnyorududu ndiyefetwa. Nekanguva akasipinda sanduka chinyepo ndofamba pakati pengirozi. Ndatorota ndahwina yangu motokari. Ndatokwidza vanasikana mugeza neauri. Nguo dzavo manyerekete manyesunyakata. Handichagoni ndoitekenya. Vasina motokari vakadya mari. Ndongonzwa kuti defu sandukupinda piducha. Vasina motokari vakadya mari. Ndongonzwa kuti defu nditi ringe wanishasha riri yega zvayo. Goni remapuranga ndipinzira. Wazviona? Maita basa.